Zita rangu Chanhasi Nyamuzuwe. Chanhasi Nyamuzuwe. Ndinogara kwaMurewa kuUzumba. Saka zvazvakaita ndezvekuti ndaingorwadziwa tisingazivi kuti chii chiri kundirwadza. Kabundo kakangotanga kari kadiki pasaidi peguvhu. Aiwa ndikangoti aiwa. Saka ndingoona zvakangoramba zvichingoenderera mberi. Pandazombotorwawo pandaenda kuhanzvadzi yangu. Pandagarawo kuhanzvadzi yangu kwakusinawo mari yekuti ndinoenda kuchipatara. Ndakagara ndikati ndakwenda kumusha. Pandaenda kumusha ndakasvika ndarimirwa ndikatosimbosakura sakura. Saka zvadaro ndipo pakazotanga manje ndazomboenda kwaMurewa hospital kusvikanzi mune maosasi. Chindirapai maosasi acho. Pandarapiwa ndaona kunge zvaita zvapera, asi bundu rere ranga rava kuita richikura. Pandakaenda kwaMurewa ndakakanganwa kwataura kuti honai bundu randinaro. Ndipo pandinenge ndakangoita mistake. Saka bva ndazoona bundu ringokura rakutondinetsa. Ndangogara ndakarara plus handine vazukuru vandinawo. Ana sekuru vangu vari kumusheko kundo pakazofona akati mutore muzukuru uyu aringogara akarara, uyai mumuone kuti zviri sei. Haikone kungoramba muri kuharare muchingonzwa kunzi ari kurwara, ari kudiwa, uyai mumutore. Ndipo pandakazoya kuno. Ndaenda kwambotaurwa nameni wangu Arundu. Tibva tabva svika ndichiendai kuPari Nyato. Saka zvinota takungofambira kuenda kuPari Nyato. Muchienda kuchipatara nokutariswa namachiremba here amai? Machiremba here nemi. Muri kunzi mune dambudziko rei? Ndozvandoda kuti tisvike ipapo. Dambudziko riri kunzi nderei ravainaro? Kuzvimba dumbu kwega here? Chii chiri kuitika? Muri kunzi munei? Aiwa, vaitoti panotoda dhokta. Dhokta wacho akanga asipo. Saka muri kuedza kutaura imi amai kuti kubva pamakaenda kwaMurewa mukaenda kuArundero mukatendera kusvika muri kuenda, hamuna kana chiremba wamakaona zuva rimwe chete? Vanga variko hasi hapana zvavaitaura. Vangangoriwo vamwe vainongoonawo zvavo, asi chiremba wacho chai papasina. Saka mune shungu yekuti dai maonekwa nachiremba kuti dambudziko renyu ringe richizikanwa kunderei? Ndizvozvo. Pane nyaya yehenia yandambonzwa. Akataura nyaya yehenia ndiani ipo pasina chiremba akambobvira kuona? Kwarare hospital. Kwarare hospital hamuna kuona chiremba? Takamuona ndiye akazotiti mozoita mozouya torwa CT scan. Maonekwa nachiremba kuHarare hospital mukanzi mutorwe CT scan. Zviri kuda mari yakawanda sei izvozvo kunge imi muchibatsirika kuti muende kunotorwa CT scan iri kutaurwa? Mari iri kudiwa 300, aminanzi 320 here. Saka ipapo vanhu vari kuedza kubatanidza pamwe dai zvakaitwa kutsengo yandakataurirwa iyoyo mari yakawanika, dai zvakatodambudziko iroro rakapera. Makanga manzi mudzoke zvarini kuti muzotariswa nesi muitwe CT scan iri kutaurwa iyoyo? Zvino pane 2 weeks ne? Pane 2 weeks. Uyu mwana womukoma wangu uyu anga achigara kumusha ari ega, ndiye anga achichengeta pamusha pamai vedu isusu yekufirwa uko akaitwa nemurume wake. Saka gore rakapera akauya akarwara, akabva aenda kumba kwehanzvadzi yake akanogara nehanzvadzi yake kusvika tashaya futi mari yacho. Tabva kuArundero abva atodzokera kumusha, abva ambotonogara kumusha ikoko. Akati mai nini kochanda kuti ndirambe ndakangogara kuno kumari yacho ichishayikwa ndoita sei, regai ndingonogara hangu kumusha. Ndobva aenda kumusha kumusha bva dambudziko rake rabva ratoramba richienderera mberi. Saka vanasekuru ndobva vafona kuno kwakati uyai mutore mwana uyu mamuregerera, mwana haasi kunzwa zvakanaka. Ndokuya kwakazoita kuno kupamba pehanzvadzi yedu.
saka ndobva ndatomboendaona paclinic chaipo. Kuclinic bva vatotiwo endai chibva vamurifeya manje kuti aende kuparire nyatwa. Ndobva taenda kuparire nyatwa. Takaenda kuparire nyatwa first day ratikaenda zvikanodzoka after 2 weeks. Apa dumbu riri kuita sei riri kutoenda mberi. Tadzoka futi kumba kwe tadzokera futi kunobhuka kwekwe. Zvikandidzokera futi after 2 weeks. Doctor hapo. Papa tazoenda futi kuparire nyatwa kechi 3. Vatasvika zvichinzi doctor wacho aripo. Asi sorry doctor wacho ati akutomhanyira my emergency. Ndobva tatopusita kumena kumbatika tiko zvinotochidii zvinhu zvacho hazvisi kubuda. Ndobva tazonzoone vamwe chimboenda kuHarare hospital kunenge kwaanani. Saka ndokwatakazoenda manje kuHarare hospital. Tazosvika kuHarare hospital kuya. Ndobva tasvikonoona madokta acho vanoona nezveizvozvizvi. Saka bva vatoti chitomhanyai munomutora anotorwa CT scan. Ndobva ndamhanya kubenzi kwacho bva ndanopiwa ningirikini quotation yacho zvikanzi tikuda 320. Saka kuuyawo kunoku kumba kuda kuedza kudai kutsvaga mari yacho zvinhu zvacho zvina kumira mushe. Saka ndokuti inini ndopandikazosimuka ndikati avendiwe isusu kuti timirire mari iyoyo ikwane takuregerera munhu regerai ndinotsvagawo rubatsiro. Ini ndinoitwa Nyamuzuwe. Ndine murwere ari pano mwana wehanzvadzi yangu. Ndiri kumuchengeta pano. Inini ndiri munhu wakatoritaya kubasa. Saka mariwo yakutondinetsa kapenjeni kandiri kutambira kari kungopererawo muchikafu nekutererawo imba. Saka zviri kutondinetsawo kuti zvino muzukuru wangu ndingamubatsirewo sei. Saka zvinhu zviri kutonditambudzawo.